kweni munondikhetsa kaini ndini uya ndisaibe kuti ndokusiya muri hanging andikusiya mwazvitse muri kana ava vanonzi Pastor Toby Adegwe yegame nekoko asi ndova rikusvira ira remazivana ira redu ira rekuzimbabwe iri ira riuyo kuseka masope uyu ava Pastor Toby akarongerwa nastyles ndiye mupimpika pimpa saka animukona makatasa video rari kuzimucelebrity ningi uyu anga akagara padhuze naDavido aiwa Davido akwire mararai ava vari kukwirwa Pastor Toby pari zvino kutodai asi ane mukadzi yeToby musikweni mufundisi futi irari chero ukaenda kupikana pasi pezuva info as long as you are Zimbabwe now get your information. Yeah, Zimbabwe is my territory. Home, it's your